Bantu banja ngawajia barua pansi. Aba leo banafanya ukomenda pansi. Ndio na sibano pani haya kuna kizajayo. Uongo asiku. Anangu angazimatenda ifana wote sikomenda. Wani kwa hiyo wazikana wachitwa kurwara. Asi zvirwere zvavo zvavanenge vanazvo izvi zvinotokusenzwa nazvo. Zvinhu zvodade kuchitika padziko zvinototipa kutoseka kutoti ichokwadi here kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika paupenyu munyika. Tukaziyangana unoona zvodade kuchitika. Asi kuzodzamisa njere kwacho kwacho unatsa kuona kuti chokwadi zvinoitika apo. Munhu ungara masiku manyinji uchirwara parikushita kwenyu. Munhu unogara mazuva mazhinji uchirwara pasina chirikufambira zvakanaka. Upenyu unodzikana neumwe nekuchiro kuti ine ndikundararama seikwayo. Upenyu nekurwara zvinoziviwa newe murarami. Unenge uchitoziva kuti hongu ndiri mupenyu hwangu asi ndiri kurwara. Ndizvo kavasiku. Vanavana pachabwera panje apa. Pane mukomana uya pana wabuda panze apa Ari panze. Akabva kupi? Achakabona? Anobva ku Airport. Asi kumusha kwake ku Mozambique. Mozambique kubona? Mozambique kumusha kwake ndechimoyo. Chimoyo. Bwera murabazi. Ndifuna kugara panze. Ndinoita kugara panze. Iwe kana makambochoka pang'ono vantu vanogara nazvinhu zvavo kuitira kuti vanhu vakwanise kuwana kugara zvakanaka nemidziyo yavo vari kushandisa muno. uona pakugara muntu akafa akaikiwa. Unoona pakugara kana munhu achinge afa akanovigwa akanochengetedzwa zviya. Yangu anga mukadzi uchimuda manje. Yangu anga ari mukadzi akavigwa iwe ungogara uchimuda. Kokazoona akubwera akuchita mhasa naiwe chani chakuchitika. Ko ukazoti kana achinge afa munhu avigwa iwe uzoona akuchidzoka kuzoita bonde newe usiku chinenge chava chii chinenge chakuitika chine vazungu. Chava chii ichocho? Chinenge chava chii? Kushura. Chinonzi chii? Chinenge chichitika iwa kuti munhu wacho anenge achiuya seko. Chinenge chichitika ipapo. Chinenge chichitika ipapo chii? Anouya uchipogwa. Chipombwa? Chipoko. Chipoko chisengu. Chipoko ndo chisengu here. Ona muntu ichocho chipoko ndichaundoshishirira kukwira kupombora manje. Muntu tifridhadha akabwera kwakurepera. Ona iti toti chipoko. Ko kana munhu wakuti chipoko chikakuinga usiku ndochoita nacho bonde woichiita mudzimai asi mudzimai wako chaiwo mumba kukuti umuite bonde uchimukundikana munozvionawo sei? Mashura seko. Mashura. Tingamarize tembo. Saka hatisina kupedza nguva vasungura. Wanye murabasi. Kanjani mukomana wapinda mudare rangu zuva ranhasi? Tingachingamidzane utani. Zanzi rega tichingamidzane tikwazisane. Kana uchikwanisa kutaura Shona taura neShona. Inonzwiwawo neruzhinji rweZimbabwe. Uridani murabasi. Ndikuino pang'ono. Urwara sekuru. Urwara. Sisi. Ukuvutika. Kuvutika chaiyo. Hapa ndikakuyangana familia zilipo asitopana wanaokwatamu familia za kutalamuka kwa hiyo. Chadini. Sekuru tikukumbira kuti mudzukuru ataure neShona uyu sekuru zveko. Ndakutaura kana muzukuru tikukumbira kuti kana ukwanisa kutaura Shona taura neShona sekuru akakubvunza. Aiwa zvese ndinori pindura neShona. Alright.
Ndikuya fara kuti kuyangana familia zilipo zigere. Zvanzi nasekuru ndiri kutaura mashoko ekuti iwo ndikakutarisa ndiri kuona hama dzako unadzo dziripo, asi nhasi padambudziko hama dzako ndikana kufamba newe kuti upinde mudare rangu nhasi. Izokwadi izvozvo. Aya matenda kuchita ari kuyamba lero ka. Dambo kuyamba lero nawo haana kutanga nhasi chokwadi. Dambudziko riri kuitika pauri harina kutanga nhasi. Kwete, zvakatanga pamukadzi wekutanga. Umbara chita chani? Mukadzi wekutanga ndakagara naye 7 years. Ai. Ndati waipata nchita chani? Vanzi waishanda basa rei? Ndaishanda mushopu. Ndiri messenger wamushopu imomo. Messenger manager manje? No, messenger wekutumwa kuenda kubanko. Kwakuri kupono? Kwavhondewa. Ndowetumwa kuenda kumabhengi? Kwavhonde shops. Ndowetumwa kuenda kumabhengi? Uchinobhenga mari, uchinotora mari? Waitrustwa naarungu? Zvakanyanya. Wasingafunga dzako ba? Kana shopu ndaitosiyirwa kii dzamushopu. Ndichitoiona sefa iyi, kana sefa yamari kutokanganwa kii ndichibvisa ndichiwika. Tozouya mande ndomupa. Anyora mari yake igere? Igere zvakanaka. Waipata ntchito na akazi angazi mena? Ndandine 6. Wakazi anyabasa mama? Wese wangari warungu but wangari webasa wese. Muridzi wacho wachisefa. Muzukuru mirai ndikubati kana sekuru wakabvunza ka mirai sekuru vaturikire muzopindura imimi handiti ka pane unopindura inini unopindura sekuru upindure sekuru iyo kada kwatira akazi angazi iwewo nge ukaroora vakadzi vangani? Ndakatanga kutanga ndikapedza 7 years ndinaye tikarambana. Akaenda kumusha kwao? Akaenda kumusha kwao? Akaenda kumusha kwao. Ndikatora mumwe futi tikapedza 7 years futi tikarambana futi. Esangari kwa 7 years? 7 years. Yese kurambana nako kupera ku 7 years, kupera 7 years. Waita kunyora contract waita sei? Hapana, kungochata mushe. Ai, imva. Iwe uchata waichata kuti pa 7 years ufuna kutoende kweni? Pawairora une chinangwa choti kupera ku 7 years usiyana nekukora munhu. Kwete. Ndaitoda kugara naye zveupenyu. Asi zvaizongorambawo. Wachiviri mbaita lani? Wechiviri ukamuroora ukagara naye ndobva zvazoita sei? Wechiviri ndakamuroora ndagara naye ndobva tapedza 7. Chechi6 ndakamubata nechikomba. Chikombacho imwana wamukoma wangu ndobva ndarambana naye futi asiya vana 2 futi ndobva aendawo. Vese vaisiya vana vaviri? Vese vaisiya vana vaviri. Ndizvo chaizvo. Wokutanga vana ndobva aenda kuchitumu? Pakaenda kuchitumu mukadzi ndobva zvoita sei? Ndobva ndanzi newamwe waindizivawo zvanzi zvanyanya uri mudiki stereki pauri zera rako uite wakadziti waende kana watora munhu uzondiona. Ndobva wazoita sei? Ndobva ndazi munhu angari wachirudzika? Munhu akakudza zvanyanya mwana mudiki usiyana nevakadzi vaviri kana kutora mumwe wechitatu uzondiona munhu aiva uchirudzire? Wekumalawi. Handikutozoona ndini kutomuza. Haina sekuru ndiri kutozviona ndisikandabvunza kuti munhu aiva uchirudzikawo. Ndizvo chaizvo. Ndobva watora wachitatu? Wakazotora wechitatu pai ndobva wazoita sei kune muchawa wako? Ndazotora wachitatu ndobva ndaenda kuvaudza vaiwe zvanzi zuva ravo unozomutora kuya naye kumba ozondiona. Ndobva waenda ndobva waudza? Ndobva watora mukadzi ndobva wauya kumba ndobva waenda kunovaona? Ndikati sekuru ndani uya wechitatu uya. Ndobva wandipa zvavakandipa anzi muende kunodya mese nemukadzi yeye. Akupa chini? Akandipa muti anzi unoisa muriwo. Ukasvika chete mukadzi paanenge achienda kunogeza wovhura poto yoisa modya mese. Saka ndozvandakatoita izvozvo. Ndobva madya? Ndobva madya mese. Ndakadya. Gare kwapera kudya kwenu? Mapedza kudya mararama chakazoitika chii? Handina kupedzesa ipapo pakudya. Waridzi weimba wangu akandijaira serekeka wandikutaura kuti wandimukirawo. Wakapinda tichidya. Mira pinzi. Waridzi veimba vapi? Imba yandairoja. Wabairoja. Kana mukadzi aigara ipapo? Pamba pandairoja. Angaribe pamunhu? Anga asina murume? Anga anawo kuti auya aenda. Ai. Anga asina. Anga asina murume.
Wana munhu kuti ahure kuti kwa boyfriend kwachi asi murume ndikuza tanga sina murume. Haina sekuru kuona munhu anogara ma boyfriends achingoita murume kuti anongouya achita naye bonde achienda murume achita naye murume anenge asina murume munhu yeye. Right, saka munhu uyo wati akazouya panguva yawaidya chikafuka akazouya pataidya satanzi tidye tega uyo vangosvika angati jaira mba macho vangara nzi ndine nzaraunda kuti ndimudze kuti usadye muna mushonga nditadza kuti ndimudze kuti usadye ndakatadza vatadya tese saka kubva ipapo manje ndakazoona zvaakuchinja wakundirakidza kunge waneka rudo neni zvakanyanya wakabika muriwo waipa wadzimai wangu kuti mozopa sekuru nanyaya mushonga wewe aiwa newe yakati anasvika tichidya uyo ndiyanga akuratidza karudo newe kakanyanya ndobotanga udana naye handina ndipo apo chete kudana kwati ndikudya zvinhu zvatanga taisa uri kuita naye masa hauna kana kudana naye handina kokubata karo kukana kumbabhadzirawo kana sina ndazvitaura ndoda kupona ini ndaizvitaura hapana chinoigisa ndiko zvandinoziva naye saka ndikutofunga kuti ndimukira uku zvaakadya zviya ima ngomira mukadzi wako ndobva azoita tani mukadzi wako ndobva azoita sei wechitatu wakadyira mushonga wa ndichinaye nanhasi ndine 33 uyu adapinda uchidya naye adafirisera uyu akapinda uyu pamba pamairoja achisvika udyawo muriwo wangaisa mushonga wawaidya nemukadzi wako akazofa handiti akaita accident nebhazi kufafa akaita accident nebhazi akafa siku rakadafa udapinda parasimento musi waakafa iwe ukaenda kurufu kwake kudzimana nekutoenda kumakuva muchitomuchengetedza paichengetedzwa kwaitovakwa handiti ndizvo chaizvo kuba udadzoka makuva uchicheuka angasingawe kumasoka paukadzoka kumakuva mabva kunomufushira makuenda kumba pawaicheuka kwawaibva wangosingamuonera achiuya kumashure kwako ndina ndakavharwa ndirausone sazotanga paudabwera kumanda ndopaudabwera naye zvanzi nasekuru paukabva kumakuva muchibva kunomuviga mukadzi ndopaukadzoka naye iwewe mubvafana ukunzwa shoko rasekuru akadzoka anewe apa kana narero kumaso mako arimo kana kusvika nazvino mukadzi iyeye achitorimo mumaziso mako unaye ipapo paugere wazvinzwa muzvino ndiri kuzvinzwa sekuru kare wakara chidazoyamba iwe kubwera pamhasa chani ureva kuti uri kumbombora kuzoti magara pava pai munhu akazotanga kuuya kwauri usiku wakarara kuzimara iwo wakuita naye bonde chii chakaitika kuti zvisvike pakudai asaiti akabwera ikara pakonde pako handichaiti kana achinge auya uri usiku wakarara aiuya kugara parutivi pako zuva rekutanga haana kubva arara neni akwete aimasekuru ndiri kutaura nhau yekuti handiti paakatanga kuuya akauya akasvika akagara parutivi pako here wakarara handichanyatsozviziva asi ndikuziva akandibvunza kuti wakandirambirei akaita se akamira ndivati wakandirambirei ndobva akubvunza kuti wakandirambirei saka munhu usina kudanana naye kurara naye anobvunza kuti wakandirambirei saka munhu wausina kudanana naye nekurara naye angakubvunza kuti wakandirambirei inini dai ndine chokwadi ndakarara naye ndandisingawike ndaitoita kurara because inini ndoda kupona ndii muzukuru inzofanana ndokosha inzwa shoko rakubvunzwa sei munhu usina kudanana naye munhu usina kudanana naye saka utaura kuti kupa muriwo kwaita mkazi wako ndo rudo rwacho rwaipasa kuti azoya kuzokubvunza kuti wakandirambirei saka iwoda kuedza kureva kuti muriwo chete waingobika achipakurira mukadzi wako achiti muzobva sekuru ndo muriwo wacho wari kureva kuti ukandirambirei here wakuingana nhasi ndikubvunza kuti wakandirambirei asina kana mbobvira usina bvira mbonyengana naye kana kuita naye zverudo angangokubvunza kuti ukandirambirei kana ndimi wadzukuru murape kana ndimi wadzukuru kubvunzawo kuti inini ndiri kubvunzawo kuti ndakanopiwa mitombo ndakapiwa mushonga handiti kuti kusiyana nawakadzi kwanyanya ndobva ndapiwa macho inza muzukuru wapiwa mushonga iwe munhu awaziva
vangosvika vakadzi vosa vakadzi vari ku 10 vese vandokuda vese vari 10 kambodzi nakambodzi vasiri vako usingadana navo asi mushonga udakwatsiwa kumunhu unodana naye kuti rudo rubate hati mushonga kopiwa here kuti udyiwe nemunhu waunodanana naye kuti rudo rubatirire andizvo ndizvo zvavakandipira kuti imba yangu imire right imba yamira imbai umwe asvika uchidya ajawo imba yatomira futi saka toti dai angari murume akasvika uchidya dai uchidana namurume dzimungu aitodana nemukadzi wangu wacho nokuti ndakazvidyesa zvese akatipa kuti tine mukadzi wako neiwewe matova wani munofanira kudya okay dai baba achikubvunza kuti wakandirambire kuda mupinda kuti sei baba vachibvunza kuti wandirambire kwamupindura kuti ndakashamisika kuhope ikoko ndikati sori hako ndozvandakataura ndikuyeuka nanhasi ndakamuti sori hako ndovaenda vanyangarika kunyangarika kungodaiwo ukaza kwanga ari kupi angari mumba okay aenda darara chichide chikumberi futi ndakamutsa adzimai ndowauti right vazodii futi musi paakauya futi ndovavazodii paakazouya apa pandopakafandiwina chichakaitikaitita murume muzukuru handina kukwanisa kuramba muzukuru kupataura kupasimplifya patsananguriro musi wakauya akasvika akadai akazouya futi mwe musi wechi7 akadai akazouya futi akadai nekusvikira zvazodai asi kuda nekusunungurira ndozvakukumbirwa nasekuru musi wekutanga utsananguriro kunosunungura auya kuzondibvunza kuti vandirambire sori hako chacho chipoko icho because haana kuzooneka ai wangonzwafara chete kutomuona zvaari mapfekero acho chaicho neshepi yacho zvaari kutoita kunge tiri pajecha tichifamba so ndipo akati ndakuenda kumba kwangu uko kutaura kwatakamuiga kuya muhope ndobva ndazopepuka asi hana yakadi wapepa ndobona wakararama ndakada kurara pasi chaiko kuti dzimwe ndichije ndiende imwe rumu mira tinzunzu apa musoro isiko apa musoro ndotombodzwa mumashure muzukuru ati musi wakauya akazondiwina ngatitsanangudzire tikukumbira sei muzukuru atise kujekesa kuti mukwanisa kuti munomubatsira sei ngatitsanangudzire paakauya kechipiri akasvika ndobva aita sei kuti muzukuru kuti akangondiwina ngatitsanangudzire chikaitika paakauya akasvika akagara parutivi pake akapfekenura mbatya dzake here akamubata here akadi ngatijekeserera kana kuti muzukuru ndiye akamhanyira akamumbundira here akamutanga kumuita naye zverudo here ngatitsanangudzire sekuti asonzwisisa kuitira kuti kana mumubatsira tichiziva tuze muzukuru musingajambe zvenyu ndambunza makutoti ndakabva ndazofunga kunorara pasi andinozoti musi wekutanga here kana musi wechipiri nyatsosunungukai baba kuudza sekuru nhoroondo yedambudziko renyu kachipiri kuuya kwaakaita akatouya straight mumba mubedroom chanja kusvike kutanga akapaita unge tiri panze kechipiri takazotomuona ari mubedroom akatogara pamubhedha mukadzi wako ari pasaidi mukadzi wangu ari kuno akatogara pana achitiswedera okay akaswededza mukadzi wako akaswededza iwe akangoswederidzwawo mukadzi wako akaswededzawo akaswededzawo ndiye akatomubata akamusumudza kuenda kusaidi akangondipusha inini okay pambedha wanipa ndomatongopusha ikamese nemudzimai wako ibva awana nzvimbo awana nzvimbo unobvadi avangoti unongoziva zvinoita vakadzi kunge munhu mupenyu so ndozvaaitoita akangokunga kubvisa hembe dzedu kunge rekuti akabvisa hembe saka kubva andibata ndakazongoona ine zvepamusoro pake ndakutoita naye kutonyatsa kuita kunakidzwa kunoitwa kuya kutonakirwa kunge ndine munhu uchitokoira izvi akanyanya mukadzi akafa nehope ari pasaidi akafa ndopepuka ndozopepuka paya ndomuudza kuti saka ndinganyebana umududzira kuti anga atoya nenatoya nenda ngoti ndamunoda futi munhu uya ukamuudza mukadzi wako kuti munhu uye auya ndatorarana naye ndarota ndichirana naye ndakazomuudza kachitatu auna kumuudza musi woyo ndo musi wokutanga kechipirika paakapedza kurana nemukadzi webva amuka vapfeka hembe dzake akaoneka here haana kuoneka
ukazongopatika ndiko ndazopatika ipapo yanga inge Friday Saturday yacho vandaenda kune wamwe wainzi wa Mahachi ndobva ndavatsanangurira ngana mazibaba iwe ingoti waisanganisa pfeka gamenzi wachiita futi wefiko zvanzi munhu wakafa afanire kuuya kuti ngopekwa kuenda pamakuwa kwesi pane makuwa padhuze nepaanogara anzi ndaunono kukura ivhu repamakuwa pese padutu rese rinenge ripo unongouya nayo ivhu racho riri paguwa ufa ndaenda ndibva ndauya nayo ufa aisaisa zvake zvanzi ukasvika usati wasvika kumba orasa usacheuke utaure kuti Daisy siyana neni ainzi Daisy ndobva ndaita saizvozvo ati zvakangonyarara nguva shoma kana isingakanganise mwedzi kana mwedzi miviri kubva zvauya zviri hot mani ndopakazouya kake chitatu ipapo kungopedza ipapo ndopa ndakaona kuti 2 days time ndaakunzwa ndopakauya ahoti sasvika kunzwa hoti yacho kuti yanga ikamira sei hoti yacho ndeyekuti zvasiyana manje nepakutanga payo mawiro acho anga asaiti asangajombesi everyday kana ndakazotopinda hoti yako yokutaura ndiye kuti anga akapota chuya mangwana ndazosiya basa kupinda achisebenza mukadzi wenyiko ko achisebenza mukadzi wako leo ndasiya basa ndati rega ndipinde basa usiku kuti ndichirara masikati ndobva ndapinda basa ndonyepa usiku iwo nguva mbichana chete kana 20 minutes ndabatwa nehope ndatorora naye kubasa iko ndishanda kumabhazi kwacho ndobva ndazongosiya kuti hapana zvandikuita ndobva ndakatanga kufunga baba paaiuya ipapo maitombotaura here muri mese muri chuku anga kutaura musi wekutanga chete pamwe pese apa ungoita akavhura kare rodhi yake ungosaidzira ndobva machinja basa ndichinja basa ndakaudzawo muzukuru anga ane mabhazi ndati kanjanidi anzi aiuya sei kuri kuchitungisa kwamakoni muchisenza usiku wacho ndaipinda 6 to 6 but akazosvika chete mabasa vakasvika chete usiku iwo waisvika ngokubisa ndikahope ka 2 minutes adiki kana 20 minutes ndaitoita kunge 2 hours ndabatiwa nehope kuimboedza kuti imbozidira mvura kuti idi pamwe ndapinda bhazi ungodai hope ndinayo meta Bonde uri pamusoro ndikupa ndazofunga awa manje ndichinzwawo muredio kingstone mabhuku wacho ndoaona sei ndatambudzika risati satisvika ikuku kuna uyu chii chimwe chakazoitika handiti ndabva muri kumabhazi mucharara mamu 2 hours ndasiya basa riya ndadzokera apa ndazopinda apa payadhi pandiripa unoona muzukuru usati waenda kana kwesikuwa kuenda apa kana ndakasa Bonde nemukadzi wako mumbamuna zvanzi nasekuru nditombokumisa kutaura kubva panguva yaukatanga kuitwa izvi nemunhanzi Jesu kuti mukadzi wako chekuti uzogona kumuitawo bonde kwari kuti anonzwa kuti ndikuitawo bonde nemurume aina sekuru hapasisina hakusisina hakuna sekuru hausisina moto kumukadzi ndati hakuna zvachose hakuna inongomira uita weti chete hakuna asi maitomboedza kuna adzimai ndinawana 6 aiwa pamafirst days ndaiita asipedzisira ndakurwadziwa zvisati zvanyatsa kuti vhare kuti ndakazopedzisira ndakuti ndikapinda madzimai kunge mune tsono kunge mune minzwa so ndichinzwa kubayabaya munengo yaadzimai wanga kuti paunosangana nemudzimai wako uri pakati pebonde nemudzimai wako pashure penge wabva kunoshereketwa naDaisy pauita bonde nemukadzi wako wainzwa nhengo yako ichibayiwa nenhengo yemukadzi mukati ndichibayiwa pakutanga ndati aiwa dzimungu hausi kugera zvinzi aiwa handiso chichi ndio kutanga kwacho ndiko slow kusvikana aichaita sababa saka kana mukadzi akupira kana matako akaita sei akuna kana akatopfeka nakutofamba kugara pangu pana wese mukadzi zvake eni mukadzi hapana wese mukadzi chichi hapana ndobva zvazoita sei
ndizozo limited kumbira kuti Husiku musomurapa kuti azoya panapa azotaura panapa kuti ndakuita kuti ndodada nini apa mfoma komuita sei apa sei zvanziko parutivi pako apa parikuita sei izvozvo parikubaya vana sikana vaguvu kwana kwidza hembe yako to simudza hembe yako namge ubva kwanako pesi wakubaya pesi kubata pesi parikubaya pese pako paguvu kuita ngati pana chino chinotofamba ndotonzo ndikadaidai unonzi chaenda musana chinobva chadzika nemusana kudzika kusvika napana saka pauya mukadzi uyu nanhasi muchiri ngoita izvozvo mushakabvudhezi uyu kubva mushakabvudhezi uyu wapayadi paura kusvika nazvino dhesi uyu achiri kuuya here kwamuri pane mazuva anenge ane nguva kana mwedzi miiri chaipo payakazongotanga kufaifa chete zvakanyanyisisa iko zvoune makore mangani iweyo ekubereka kwako 72 ko dhesi akatanga kurara newe Husiku nemakore mangani iyeyo plus iye anga ari mukuru tanga takangosiyana toda kunzwa nguva yakafa dhesi achitanga kurara newe Husiku 2014 ndopa akatanga kurara newe dhesi ndizvo izvozvo kusvika 2022 saka kuti pane 2 months amira kurara newe saka dhezi ndiye chete mukadzi wamairara nemushakabvu ndiye chete umwe akazopindawo but haana kufa upenyu anoshandisawo zvemidzi tipei nhoroondo yemadzimai amuri kurara nawo zvamusiri kunzwisisa asiri dhesi vamwe vanogona kunge wakangowanda but handirare nawo vanenge vakangomutunganirawo makarara muhope vanenge vachiti chii hapana anotaura asi ndinotozokuti madzimai akadzi awa munotovaziva kwete handi kwamunogara uku munogona kutoziva kuti avo ndamai ningi vauya vakaita sei vakanditenderedza wandinoziva ndi 1 andaitaura kuti ndomusiva i1 iye zvino akatobva vakaenda kugaro ikwawo hakuna kudana naye kuuya kuhope ndodaro wadana naye hope muzukuru unoda kurapiwa unoda kurapwa muzukuru asi pane papodzi pakunzvenga pokuti nakudzoka kumashure ukuti munhu usina kudanana naye angazova achitoka ndira mberi paripo pamwe chete pauri kunzvenga tinoti kudirane pachena kana wakadanana nadhesi taura chokwadi ndadanana naye usina kubvira wadanana naye haangauye kwauri achikuti wakandirambirei pamusoro tateguru musati wapindurwa nemuzukuru ndachida kuti ndimboiti taurirewo maonero nemafungiro angu amwe hatisi angu kukanganisa zvamuri kuona ini anditi kuti sezvo uyu murume uyu akapihwa mushonga wekusunganidza rudo nemukadzi saka paakadya mushonga uyu nadhesi mushonga uyu hausi ndiwo wakasunganidza rudo pakati vanhu amene mukoma Sly saka ndingatingodzokana chokwadi chinobva kuvairi vavasekuru na saka mushonga ndoda kukubvunza muzukuru saka mushonga daukwaisa amai ako wanyenga mai ndofunga ndaitoita zvoreva kuti munenge makadanana yapo hapisi kudanana singaziwe makadananiswa nemushongaibaba ine ndikutobvuma saka ndadudza ndaziva kuti pane pamwe pandakasiya kunyange vamapupu pandakavaudza handakaudza kuti ndakambopiwa mushonga ndikauya ndizikaisa mhuri yangu yanumber 3 ndatovaudza watozvinzwawo nhasi zviya zvandikusiya zviyaka rega ndiditashukwanodarikana pano waya pano patashu uzaenda panangu una kusvika patashu saka ukama wenyu wamira sei nevamwe vekumhuri nekuti tiri kuona mawaya mega ukama
ndi pakati pesondo kudai usaka umoti Oh, andi okay. mwana wali mabasa Okay. waiuya Ko musati manya pano pasekuru tasvo matoro makamboenda kumadzibaba vanosanganisa mukapuwa mavhu ekumakuva mukanzira sai kumwe kwamakazienda ndinobatsira kumaramba pfungwe kwasekuru katerere aimbobuda muredhiyo ndofunga munowaziwa aimbobuda chitauni takasvika kumusha kwaweko hapana chandakamuona ndaiuya nezvigubhu ma5 liters ndichienda kuservice for 3 months ndichiuya nazvo 5 liters ichi mushonga kuti uenda unoshandisa uchamuona achatiza hapana chakambochicha asi vaitosikuziva kuti ndo dambudziko racho raminaro remukadzi uyu waitaura sezvandikutaura panapa zvichenzitaura chokwadi ndikada chokwadi chandoziva ndichocho handina kumbobvira ndamuti ndikubuda kana asi kana kuti takadiswa nemishonga munhu wandakatora uyoyo ndowakaita kuti ndidani naye handichaziva ndanzwa veve muchite mabuta kuti anzi akanga akuya hoti kunoti kausiku mama kusangana kangani ndikati hoti ndikuya kuti everyday anga kutouya ukangosviba chete chipoko kana auya kuchangu ma88 isataje kudai kubatwa nehope ngueyo ndakutoita ipapa tisatamboja vana vakagara kwakutoita ndaitoonza ndangonora zvekudya chikupakura ndatende kuya kuenda unorara ipapo kana ndatadza ngueyo kwakuita kuma3 am aikubata ndopa ndaibatiwa ipapo pese paninganzvenge kudii kutora mishonga yacho ndichizora pakati pausiku yandapiwa yacho kudidi asi 3 o'clock ne4 ipano ndofana kubatiwa andokuhaka chaizvo ndaibatiwa because hapana kwandaikwanisa kuramba ndaitotadza but zvaindishongorudzawo kuchema kudidi hapana asungani yako mzukuru kwaine mono nyaya yako iruzukupa ndibidiki ine nawe tsikatani ana sekuru inanzizika mndana ndringanga iyi ngani yamankwara ndo yanga hanzi nyaya yemishonga ndiyo yanga yakona isi magarafu eshe yakona hanzi yese magaba yese nezvisero zvamuna mishonga yakazara yekurapa mukatoreka kubwera mankwara nse yakupata chito zvani makarega kuuya mushonga unoshaya kuti oshanda kunaka apa unaona yangana kudzara udaita vanhu panza kana panza apo taisono mazaro vakunonora mangwara tera mishonga iyo ikupera tichienda kakumba inangu ichipera ikakumba inangu mishonga iri kupera atia tengo uri kutomara tengo masango ekumalango kuyatopera so iwe apa siku ralero randikuyamba kupatira mankwara isiku yakuyamba saka musi wanhasi first day rako rekutanga kubatirwa mushonga tifuna kuti uzabwera apa ndikuposa Saturday basi ndoda kuti uzouya iko zvo zviri kupiwa 7 days chete zvese zvikuitika patupi tikumara zvese zvaukunzwa zviri kuitika pamuviri pako zvese zviri kupera zvikamara ufuna kuzachitirawo chano kana zvichinge zvapera zvadhezi kana zvichinge zvapera zvakuitwa nadhezi zvichinge zvapera zvokurwadzwa nepakuti aina sekuru unoda kuzondiitirawo chii ndaona kasimairi kasimairi muzukuru ndinokupikira so nguva yako yekupona yasvika pano palasti bus stop akasimaira musati iri kubvuma iri iri kudaireka kuti ndopona panapo saka panapa ndipo pandabvumawo ndabvuma kuti takavasondera pera ava vakandiperekedza mwari vanawa achavachengetawo madhezi angu ndikuwawedzera mufaro uri mumwoyo mako nekusununguka zvinotendwa izvo kana vari kumhepo vanovhumbamira munamato wako shuviro yako inoutira uchachoka panza tondikuze mankwai kuti pasiwe panza saka uchabuda panze pana sekuru vari kuita zvemishonga then wopiwa mishonga yauchaudzwa nasekuru pana orayirwa mashandisiro aunoita asi kupera ku7 days unofanira kudzoka munopona
Aiwa munopona sekuru. Tupona. Ataunza vachitaurawo. Munopone. Zvaunza vaita kubvuma kwavo. Tozonzwa chapupu pamberi. Handiti. Hanzi tokupai mazuva mangana sekuru? 7 days. Tinozokutsvaga here kana kuti ndimi munotsvaga sekuru? Ndotokutsvaga ini. Tinoti 6 nenge ndokuti kuya. handiti. Tinotenda baba. Ndinoona kuti adada fovhora pedwa na kuviri. Handina kukurapa mahara, ndakana mari yandoda uripo mama. Handi mari yakapera muchienda kumaramba pfungu. Nekumwe kwamusina kutaura zvenyu. Hanzi nyika ndapedza. Wakaenda makawanda muzvuru. Wakaenda makawanda. Mateo gonta kuti ndapedza 2 years ago. Chienda chete. Vachawapedza vese. Saka iko kwamaenda ikoko maitombozorara pa kwana sekuru ikoko. Upi kwancha. Andinoza kuti pamai kana musiri pamba penyu ano here dhezi? Yes, kwese. Kana kubasa. Kana pamasowe papaitoya papa. Ndeita pungwe ndakachero maziso ndichiti tisararika. Tichambiswa moto kudini. Kungokotsera chete. Dhezi kungounganizo. Sako Jameson mona wabvira wira moto. Asi zvadhezi zvinonaka here kupfuura zvokumba? Zvinonaka zvinote? Zvinogonaka sei zvinkwati. Kasi irepi kesika yedu. Sawa inepewa saka tinakusumbisa chidhezi chipoko chacho. Tirikuseka hedu baba nekuti tikuziva kuti maakupola. Kuseka namunenge rugare asi rugare rwako rwasvika mukati mezuva ranhasi. Adzimai variko kumba? Vanonatsoziva kuti hati pamwe pacho maimbotaura kuti ndarota makazosvika kwaudza kuti munhu handitambudzi. Kana wakakuti ufite. Saka zuva rachi7 ndatozoya nawo. Vana vako vaita varoi? Vana veshe kumba kuna mwana arikuwira baba. Tabvunza mubvunzi ndakati imhepo dzenyama iyoyo. Mazambudza ndakabvunza baba. Apa kudya munhu ndati mimi mauya mega hatakuti mauya mega ndati nehama dzenyu mukurana zvakaita sei makati pakati pesvondo. Because mese ndaenda mumwe munhu ndaiva ndiperekedza wakuru wacho kutaura wakuru ava vasati vavakusevenza kawandika pamwe waindipa mari maramba kufungoenda ndokubatsirana kwacho. Hapana pavakazombokubata ivo vachiti baba tikukubatai? Hawana kumbotaura izvo kana wakubata wachinyarara ikoko hamenoataura mari akungobvunza kuenda kwakati waindipa handiti hayo tinototenda naizvimai wandinawo havasi mai wavo saka munongoziva kana pabarika imwe maiso zvinonetsa rudo racho rakakwana kuti vanyatsa kubvunza kumba handiti. Vana vatino vangati? 2 one mai wavo ndivo vakuru vanotova nemburi dzavo. Vamwe 2? Vamwe 2 uyo ari pachikoro mumwe wacho akapedza rapera ino haisati aonawo basa. Vamwe 2? Vamwe 2 umwe mudiki umwe ari kusevenza ndiwe chikaja kusevenza mumayadhi. Vana na 6? 2 amai wavo 2 amai wavo 2 amai wavo. No, 4 mai wavo 2 mai wavo 2 mai wavo but vamwe vari kumararika handichavaverenga ndikungoverenga vandinawo muno. Okay, now vafumbire. Okay. Ende vakatowabudirawo pachena kuti vana vangu dambudziko ndina dambudziko nadhezi. Ndikunge munhu auya kuzokubvunza handina kumbotaura kune vana. Ko mari yamaipiwa kai kuno? Ndaifambira izvo ndaivaudza kuti ndine dambudziko nda kurigadzira isati ndafa vana vangu ndafa ndisina kugadzirisa saka zvinozokunetsai pamberi avo. Saka vaibva ndipawo mari. So vanhu vanangona kuti vanonyengawo kuti vanhu Muzidizwa wacho akano wechirudzi aiyera chi chanyatsoziva nzomani darwene ndizali mofa korekore andionga wenga nasiso buda ndibude kuzairana bamukuru wacho futi dzokorera ipapo wakawengana nasisi wake akamutengera imba kuchitumbisa ndisisi wake ane shoko sisi saka kuti bamukuru aienda ikoko kumba kwadhizi wacho sisi wake ubva wazviziva wamubuditsa basa handidi kukuona imba handikubvutire because ungatambudzika gara nayo imba but handidi kukuona asi wakazorambana futi nabamukuru wacho nesisi wake ndobva
tanzurana kuti saka pakatengera imba iyi aishanda kushopu kwaba aishanda kushopu yasisi wacho saka pakatowirirana sisi wacho akatengera sisi wacho akatengera mai wake mbari akazotenga yake mapo sisi wacho bane shop dress shop. Okay, Daisy akamboita murume kana munhu ambonzwa ainzi Stephen Chimedza aitamba bhora uya murume wake akamuitisa wana 2 years. Kana makambonzwa ndianga ari murume wake ndianga ari murume wake aita naye wana 2. vana vaDaisy vari vapenyu zvavo kwavari vapenyu vari kuLondon. hamuna vatsvagere muti amai enyu anotambudza dzeo mwana izvozvo wani arimo sokutungisa mukomana but baba wake hasi Chimedza. haana zomboita mumwe murume futi anazofa ani munhu murume akatosiya mhuri yake naye wana 9 uya uzogara naDaisy. imimi ndimaigara naDaisy mai munhu anga ari munhu aita zvemushonga munhu aita sei munhu anga ari straight aita sei ndoti zvese aita. Okay, aishandisa zvese aiura zvakanyama ndobva yadhumana manje nenyu yamamapiwa yechirudzi mwana wake uya achiuya neboyfriend pamba ipapo pamba ipapo vachibhadhara imba ndeyavo anoziva ndipo zvavaendaiti iye mwana wacho ndiye ari kudiaspora ari kunzi ya ngani yako njakuipa asi inokonzeka nawo yako inogadzirika ndinotenda. so yasara tembe kuti upaswe mankwaro apa wangosara kuti tikuwane nguva yekunopiwa mushonga hapo waita sori kuti mankwaro akasiwa waendokumana na kupombolewa iwe nawo fiti ndauri fiti tsomangoda wabonera zvazovaita vachiri mushonga waipiwa waingowa gondo waturuka kushandiswa ngosiriwo muroi asi nekonguti iwo ngogara uri muroi anza mushonga waikupa kuti utambure zvanyaya kopano dai wabonera kana panapa nhasi dai watambura zvikuru nekuti munhu aneshavire uroi panapa hawane rusunungu koba sekuru havana sisi nemuroi wangofara asonkani tingaisiriwa vadimire kuti kwamara Saturday dzaita bwanji saka nhau itogona kumboimisira Yeah.